mudani wako panze team iline ka violent chat I respect that ine ka violent so kitazo kurukura hapo atina kunyatsa kubudani anza kaya shinda because awaruti nyaya ngozi ndiri kuiziya asi wari kuti iwo tinobva tafamba bva tatsvakawo kuti mumusha umu hamuna ere mumwe wakati unowo zvake zvaakaita avo wari kuti one thing at a time. good no kana takupa a condition you don't give a condition because kana not teach na good no so it means they do the job nobody to win after this one andika iyapire let's go back as family now try to put you supposed to because you can't say that was obvious right now I'm not looking at that mukati andika saka you telling me now to see here because uyu mukaona yake ka uyashati alright usati madhirani yangu ngati mutaisa umberi kunei saka uenda kutentine backlog of 15 cases dziri unattended to is it kuti kuda kuti nyaya dzite sei dzipere one case at a time zvamakaita muchienda koripa yemukadzi yemukadzi yakatodii ngatiuye titeipi after we move to the next case tichidi kusvika nyaya dzese dziri mavasambu dzeudinya dzese dzapera what I don't want is for us to have a condition. No, because we end up with a poor condition. The Twitter say, you don't set the wrong precedents. What you want in now, I told us we say, Ngatiti attribute right now, Ngatiti attribute. Then Tadaro, Tazwa, we work as Babang, let's attack each other, maybe. Let's attack that one. Then we move on to the next G. Kusika zitari kuti wana masafu mabinya rapera saka zvidazi vanhu vanakuita naona inini my point is guys let's grow up ndatotofunga kuti kwana mama masikapi kuti makutobvumirana ka muchitowirana kuti katitodai vanhu vachitocontributa that's the way to go zvokutoti vanhu vakuuya people are willing to contribute and that's the way to go. Ngadzise nyaya dzipere. Maite ino mambo. Nekuti paralysis maita kabharana sauti jekera. Dambudziko randazotoona panzapa. Kuti vanhu detailed background about our neshumba yakakosha. Izvozvo vanhu vese vakandozwa kuti Daniel wakauraya munhu. Wari kutofunga ndakaenda nemesa kuti pandadzingira kuti pandasvika muna muti zvipi ibva ndaita marituals saka dai dare ranga riine nguva ranatsa kuzwa kuti zviro zvakambofamba sei and that's why ndakuramba ndakuinsista kuti kwamambosaunama handi kuti ndandodherera mambondasaba asi kuti ndokume detail zviro zvingedza 1992 kusvika nhasi ndi 2026 dare rinologonoka riri rarechi6 isu zvatokutaura pamura zviri simple ndapa zvatototaura nawe isusu pazimambo bambo tine dare 1 kana tatotaurana ndozvatakuita ndozvatakuita isaka isusu zvokuti una mambo ane hazvina basa mambo ndi mambo zvakafanana ndozvatokutaura but inini ndiri kuti mukwedza nditoa chinhu chinonzi ngozi hazvirevi kuti ndiwo wabata munhu ukauraya munhu unokwanisa kuneswa nengozi just because wakaona asi waona hauna zvawakaita kana kuti uri kuneswa nengozi nenyaya yekuti pazvakaitika waiwepo although usina kuuraya asi waiwepo saka mufi ari kuti no iwewe zvawakandiona ndichifa ndaiexpecta kuti uchazoenda kuna nhingi nanhingi uchinoudza kuti vanhu vandiuraya ndiwana nhingi iwe inotoita ngozi mwakaendesa bhari iye unozwa nekuhodhevari iye kuhodhevari kwakupemba anga sitoripo asi chakaenda kutakura munhu apachi ibhara kochizi izvo wakatora bhara rako iwo wakaona muine ropa rako sei usina kubvunza kuti ropa remunhu riri mubhara ngerake yatongozi vanhu vakatofa vanhu vakatosvupika kana totora nenyaya yengozi we are not saying kuti iwewe wakaenda kubata chii munhu
asi tiri kuti pane zvakaitika une mhosva yauri kupiwa nemufi which is not necessarily kuti wakamudiwa iwewe wakamucheka, asi kuti pane mufi chari kufila kuti unodai wakaplayawo chi role yako kuti zvinhu zvako zvifambe zvakadii zvakanaka. Ndo nyaya chete iripo. Saka itsoti kuti zvimwe zvaite guys, let's not fight guys, let's not fight about this thing. Chinhu chiri apa ngatigadzise. Yes, my emotions anokwanisa kukwira achira sei nekudii andika, but at the end of the day chatinoda isolution, because munochayanaka muchatokireta mwengozi maya manja because mimi majaindi mukana mamuruwa mudharaunda unofa yangomunopinga mushoma itori mwengozi yamunotodii yamunotopara nayo. For now ngatikosiye zvechi zveviolence izvi ngatiise kuwirirana nekutaurirana chii pamberi tifambe, because mamafamba zvakanaka kwese all of a sudden mautanga kumira kuti ine muchana zvaitira kuti pane imwe ichabuda mai manja yakutaura kuti yazvo komuda tosorova iyo sei inini ndini ndakatanga and what does it mean? Makutomira futi apo makutotanga kutsvaka sechikuti muine mukana wekuti musolve this issue chibva masolve issue then kana paine zvimwe zvichanyuka later ngazvinyuke later masi mapedza chimwe chikamu andisi yesa kunataretizwa pamusoro ichangabe chekutanga ndikukumbira regero nekunonoka kwandaita sekuuya kwatakaita nenyaya yasvondo rapera. Ndinoda kukutendai zvakare, makanga mati padhiti remusi wa6 asi nechichemo chakazonga chabudikidza kumhuri ndo ana sekuru wangu nesu wacho tautozwa kunyara kana tiri kufamba kuti ndo mabasa ana sekuru wedu here. Saka nyaya iripo ndeyekuti changamire kana tasvika pakadari izvona sekuru hatidi kungwarangwara ba, hazvina zvazvinotibatsira ba. Isu changamire tiri kukumbira kuti semhuri tidzoke kwatakabva, kwataenda kuMozambique kwakati kune ng'anga iriyo, because mhuri yakanga yati kuti tibatsirwe ngatiende kuna Mukotsanjera. Iye akaramba kuti aiwa Mukotsanjera ihana yedu ende Mukotsanjera unoziva zvomumusha medu, saka Mukotsanjera haiti. Mhuri ndokubvunza kuti saka kuti tiendepi, zvikazi ndine ng'anga yandinoziva kuMozambique. Mhuri kati ngatidini ngatiende. Sekuzwa kwamunoita kuti tiri vapostori kundobuda chimhene-mhene mupostori hazvidini hazviiti. Kwakaita wakomana wairi aho wakazvipira kuti hama yedu haichafambiri yegaba, takuiperekedza isusu ndokubva watokumbirawo kuchechi kuti wadini wauya waenda kung'anga kuMozambique. Wasvika mung'anga, ng'anga yakati mauya ini nenyeyo mauya nayo, asi murume ndiri kuona une mukadzi uri kumutera kumashure. Mapazwa ndipo ndodazza kutsanangura kuti isusu tati kukumbira inishoti kuti mambo taikumbirawo mupurisa wenyu kuti tidzoke futi kung'anga yeMozambique yanga ndio yakanyatsa kutotipa gwara kuti zvinhu zvedu zvakavhurika kudini kudai zvichienda kotangira, because yakati tangai mapedza zveuyu then muchizoya inyu iwe mafamiri. Saka taikumbirawo mupurisa wekuti perekedzwa Mozambique nayo mazitachangamira. Ndinorongodarira mambo mutasa nemakurukota taakuitwa ngamusikazwisisi kana kuti unonetsa. Mambo wambozvitaura izvo kuti ngozi haikanirwiba inobuda yega. Saka ava hama dzangu ava vari kuramba vari kuisa inini pamberi kuti uyu wakauraya munhu. Takafambira nyaya iyi ndatidarira ari chi6 hapana apo mufi akataura ngezvavo. Saka handizi kuti kuuraya kwavari kutaura iwo ndo vari kuziva zvakaitika zvazviri peri kana kuti iye mufi ndiye mufanira kutaura. Takafamba navangava tikaenda. Saka mazondatidodazapa taenda kumhuri yemunhu wakafa, wakati kana paine munhu wazobudirwa kwenyu munouya naye panapa maasesa zvanga ari paishe tozoasesa kuti tione kuti munhu uyu ini zvamutaura kwamakamboenda kuyo ukanobatwa iri kuti kumashure mukaigadzirisa akati kana mapedza iyi muchizodzoka tigadzire ipi ngozi zvainoita ngozi yakarara haina dambudziko nani, asi mukaiti muka ikamuka hamuzokwanisi kuti ibate futi pane hope. Ndo pane dambudziko rechii rengozi pa kana yakarara siya yakadini yakarara musaimutse, but mukadzimana maiita sei maimutsa chiva yemapedza nayo. Ipo babo ishumba sola ndiso mukatana. Ora izwe bambo. Ora. The purpose yekuenda kuMozambique yangeri kwamakaenda kuMozambique. Isisu semhuri tatiri kurirana kubva kumashure kwese kuti inini ndakaita tsaona
taifambira pamwepo saka takatoenda kuMozambique but ndazodzoka manje ndipo ndakuona kuti vamwe vangu hazvisisizo zvawariba wari kutoti inini ndakauraya munhu indi ndakaita saka inini ndakuti izwai bambo ndokubatsira pane nyaya yebambo dzakaoma kudarika idza kutatu bambo ikatanga kuuraya mumusha umu munotemwa zvikumwe 1 waya nedemo waya nebhemba waya nechi and prevention is better than cure. Kana matombofunga kuti kuzigadzirisa gadzirisa ichi sekuenda kwamakaita endai mukona bambo zvatoda kuona imi chamusiri kuona bambo advantage yekuvhuma kwenyu murikuona bambo zvindoa mabatsira mhuri nekuti maenda kugadzirisa zvimwe zvinhu zvisati zvatatanga kuputika asi matodi makatozvigadzirisa zvisati zvavafikisa chii mhuri ende zvamaita izvi bambo zvabatsira futi kuti muchaona bambo ka kuti nhasi vanhu vese vari kunongedza ika muchaona kuti mukabva kune iyi chikunwe chike chifonekwa chichanongedzawo vanorutonongedzwawo nechake muruka bambo imune makudiriwo living example anditi yekuti guys inini zvangu ndakaita sei zvangu zvaarai ndakapedza makutotenderawo nechese zvatiita kuti makadii inini neni makadii makandipedza maakushandisa imi maigona imi mainditi zvakatika zvamwari zvawaiti nditi zviye pedzawo yako anditi maseta example yakana bamwe chadumutaura chamusiri kuona chakapakaita chakakosha ndechekubvuma kuti yesu zvishwa pakaitika chinhu chaino izvozvo bambo ndo panofira vanhu vakawanda ka munozwa samasambo panofira vanhu vakawanda samasambo muromo wekuti ndinoziva kana kuti handidi handisi munhu apanouya bambo apakaita sei mukaenda kukanga 15 zichitaura kuti ndiye wakadai munachikotaura handizii muzaizvozvo handizii kutonyarwa asi achibva ipapo nezvipezi murodi kuMozambique kutsipika imotapura kwese kuwanochifa uchiita sei uchidii iye unoziva akomana munhu uti iye atikakura iye unoti hazvinachimiziva ende mungu vakamina kuti hamuni mwana anopenga hamuri mwana zvese zvo zvange zvingaita asi imi ndimuti mukurerizota kuti chamaita chakakosha chamusiri kuona kuti chamakaita chakakosha ndechekuti ndinoziva ivi nyange pamakasvika kukazi kune mukadzi ari kufei hamuna kuramba wamaenda kubani zvadi zvapedza handisi asi ndikuti chamamaendera ikuoka kusati mapedza chipedzisa ika chamamadi chamamaendera chazobudisa mukadzi ari mumashure chipedza ika ichocho chakunetsa chii manje baba taureti gare pasi baba gare pasi baba taureti pamusoro wemambo mutatu ndiri kubva kufara ndosaka mambo zvamukomana uyo ari kufunga kuti ngatiende paSaunyama isusu ndisu takanga takasarudza dare rino nekuti taindorionawo mumaYouTube tichizwa matongere manga muri kuita akati chini JT Masambo ini baba wawo wese saka chiri kuitika ndechekuti ngozi iyi yakauya mumusha medu 1992 ukaona makore apo kubva 1992 taizviziva nekuti inyaya dzakatomboenda kumapurisa dzikatongwa asi hama yedu yakaramba kuti ini handina kureva ndosaka zvakazotora makore kubva 1992 kusvikira waakanga ainawo wakazotoenda kuripa asi isusu kumusha kwedu kwaMasambo tapera changamire zvomuri kutaura kuti kunozofiwa ngengozi ngozi yakatoshanda takafa takapera kana izvo tiri kutaura kuti tine mari hatisisina mari pachangamire mari yapedzwa ngengozi iyoyi hatisisina chiroba pamusoro pedambudziko ratinaro riri mukati memusha saka tafamba kudaro wamwe vanhu akanga auraya nawo ndo wakatozotanga kuenda kooripa ngozi dzawo wapedza kuripa kudaro uyo aifambawo futi naye aimununudzira kana kuti hambai tobate maoko kwamakauya
wakazosvikirwa futi ngengozi akazosvika pakuripiswa. Kungobatsira badzi kuti hamba itobate maoko wakaripiswa. Ndo zvakazoita kuti vanasabhuku enzvimbo iyo kuti imo masango maperei, asi muri kuziva chiri mumushamini, muri kunyararirei. Ndo chakaita kuti tizosumudze musoro kwakuchita iwe shamwari nyakusa kutitaurira zvawakaita. Iye manje ndo paakachizotanga kuti ndoda kumbozwa wakandiperekedza uya kuti idiko ere zvokuri kuzwa akachajwa ng'ombe 7 ukabikiswa doro. Akati masapo andichadi kuona mushamani wakashata maningi. Basa rawakandibatisa riya rakandigadzirira ngozi, ndo paazodzokawo kwatiri kwakutanga kubvuma. Nharo dzamuri kuzwa Changamire ari kuita pamberi penyu idzi ndidzo nharo dzaaiita kubva 1992 kumirira vanhu vamusha kuti ngozi iyoyo itipedze. Saka zvazosvika pekuti wabvuma, wakabvuma akagara pacheya kudai. Inini sababa ndakati Dhanyiro kuti wabvuma ngozi chidzika ugare pasi, takuda kutaura newe wakagara pasi, hauchagara kugara pacheya. Kasimba kamwe kaanga ari kunyanya kuseenzesa mukunga kutonga, waiziva kuti inini mukoma baba ndakanyarara, asi iye anga ari newanje. Saka ndo musoro tazokutaura kuti kubva nhasi taakuti une wanje ngaubve pauri nekuti wane ropa mumaoko, chimbotenda kutongwa ngedare remumusha. Tabva ipapo atenda kudaro, ndipo takachizoti takaenda kumukuru wedu Shuwa wechechi kokumbira kuti taane ngozi remumusha Changamire, tiri kukumbira kuti tinoiripa. Mukuru wedu akatitendera, endai moripe, asi ucharipa ngozi tiri kuti ndiDhanyiro ndiye ngaende koripa. Imi mwaumwa masambu munomubatsira kuripa, asi muri muchechi. Takatendera izvozvo, tikauya Shuwa. Ukazova nehama dzamazwa kuti dzakazosarudza kuzvimirira kuti dzimubatsire, asi vamwe vese tiri kuchechi Changamire. Saka zvadari izvozvo Shuwa, dambudziko rabuda futi dambudziko remukadzi wake futi. Hatina kuramba baChangamire, takatenda kumubatsira, tikafamba naye kusvikira titaurira nawana Tezvara vemudzimai wake anga afa zvisina sarukano, tikachajwa over ng'ombe 11 takabhadhara. Iye haana chaakatobhadhara, asi isusu hama ndisu takabhadhara. Tazopedza izvozvo Changamire, tazodzoka kwakuchimudaidza manje kuti isusu chataimudaidzira Changamire kudare ranga riri rekuti chimbotenda hama dzako dzakubatsira kubhadhara ngozi yekwatezvara. Chimbodzitendawo kuti hama dzangu inini handina chandakagona kuita, asi basa ramakaita rekundibatsira kugadzira izvi kwakumbotenga. Ndo zvakatanga kuramba Changamire kuuya kotenda hama dzanga dzamubatsira. Tabva ipopo tanga takuchiti manje tichiite way forward. Izvo mazwa Shuwa ari kutaura kuti wakanerwa, iShuwa wakanerwa Shuwa. Chakaita kuti vanhu vamuneri ndo utongi hwekuti iye ndiye wakashaisha, asi anga asiri kutenda kutongwa ba ngekausimba kekuti ndiri newanje. Wanga atoti imimi ndingofanira kumutonga ngekuti ini ndiri newanje. Zvoshamwari, hauchagoni kutonga dare iri, tenda kutonga. Ndo zvakaita kuti ngekushatirwa Shuwa hama dzavo idzi dzisvike pakumudera. Asi isusu tanga tiripo takazomubata ngoti dare rekwakunze kweguta, dare remwana Nyakisanza wana Masere wese tanga takaungana nemazukuru, takazoti nyaya inopera ngekutambirana. Saka tazosvika papoindi manje yekuti taakuti chiuya tiende koripa mhosva yekwamumera, nekuti vanhu vakaurayira vari pakaterere ngeyekwamumera. Chiuya wena tiende koripa hondo yedu iya yekwamumera. Ndo pazobuda dambudziko rekuchitirambira Changamire kuti inini handichauiba. Ende anga asi kutaura nyaya kuti ndakanerwa dai, ngekuti mushure mekunerwa takazogara mamwe matare tikafambisa nyaya dzekuenda kopesa kuripa. Handiyo nyaya yanga ari kugarira pahwii, anga ane tumaexcusi twanga, asi takaziva kuti uri kusha kudzoka kun'anga iya, nekuti kuri kuzi paakazodzoka kun'anga iyo iyi, n'anga yakamubvunza kuti iwewe Dhanyiro, mukadzi uri kumusana tamuzwa uri kuchema nengozi iyo yako kubhadhara itaizwa iyi, asi ndiwo badzere wanhu wairi avo uine mhosva nawo. Dhanyiro haana kugona kupindura n'anga, wakaramba akanyarara. Ndo mhinduro sokoro takapiwa kuti wana baba uko taenda uko, mukoma wabvunzwa mubvunzo iyo asi haana kukona kuupindura pamwe. Saka tiri kuona kuti kuzoramba kuuya nekudaidai netuma excuse twaari kutipa ngetwekuramba kudzokera kun'anga kusha kuti pane mubvunzo yekuti ndiwo wega ere wanhu wakauraya
Changamire ndiwo mazwero asi ndanya kufara maningi ngekuti Daniel wauya kutaura pamberi penyu kuti ndakanerwa. Anererwa nyaya yekuti wakauraya munhu wamasambo. Nyaya yekuti wauraya munhu. Pfuma yatiinayo Changamire yakabva kuna baba. Baba wedu ndi hatina kuenda kubasa resu. Hapana munhu akaenda kubasa. Inhaka yatakasirwa ndi baba. Baba wedu wakafa zvakanaka asina ropa mumaoko. Saka nyaya iyoyi ndo yakaita kuti anererwe kuti wakauraya munhu bloody bastard. Kubata-bata. Ndo mazwero Changamire. Andati ndisuke nditaure Changamire. Right, it's okay, but inini chimwe chitakusikazima. Ndochima kudareda chi. Inini. Ndosa kutaura kwa ukama. Ati kutigadzise zvakanaka. But we can also make another move. Tikaona kuti chinhu chisofamba. Tokwanisa kuita another move. Because kana munhu abvuma kuti ndakauraya. That's basic agreement. We can change the tone and make it a criminal issue. It's up to Tony Lichagana. Kadisiye muri ifambise ndosa ndokuti wakoti Criminal issue. So karasa munhu pakati patsaona. Criminal issue. Itori mari dzautside. mari dzavo haapo baba handisi kusataura nenyaya wani the fact yekuti makapota unobhadhara admission of andingambona kuti handisitaura admission of guilt for this case munhu wakafa iye. ko kwamakaenda kubhadhara mukadzi ndeichi Nyaya yacho mataurwa ekutoita murikona urozwa wakauraya mukadzi. Inini nhau yangu yakaita mukadzi wakabuda kuti wanga usikandichengeti, wanga usikapindu mumba mangu. Mukadzi urunditi wanga usikandichengeti. Noti kuti ndakauraya mukadzi. Saka ndakutaura izvozvinaiizvo zvakadii Akasiyana. ndakutaura izvi zvandakutaura ngozi haisi kureva kuti makauraya chii munotaridza ndikudzokorera futi zvandataura kuti ngozi handiti kana mukazwa munhu anonzi ari kutanda botswa munhu akatanda botsa zvireve kuti akadii akauraya maiba kana kuti sei kutanda botswa kune nyaya dzakawanda dzinotambisa chii the same applies nechii nengozi ngozi kune zvakawanda zvinozongozi wakaita sei iwe usina kuraya chii saka toti isusu those more issues ka let's clear them zvatopera baba toona zvinoteza. aiwa saka yes bangodhanika inini I'm very free pamwe pacho pamuri kufila kuti pamwe pane pamuri kusvika pakona kana pane chinhu chamusndosanduti kubvira yakutifonera shumba muriko here handisi you come here okay. we sit down and talk what I want is the best for you and the family Mabasikwa. simple Kana ita criminal case ndotofa. ndosa don't kubatsire babo chedu don't say izvi muirana nechi nemhuri andika imwe mhuri yenyu chivara wana wenyu nevakadzi nechi handiti mhuri yenyu masiblings nechi wachidii kuti wachivara ndosatikuda but dare rino iri bagodhani tokati takataura wana Hakuna wina. dare rino handiri kuti kwayamwe mubuda kuti tawina dare rino handina wina ba munomunobuda muine munhu adii abatsirika Saka ndichaona sabhuku kuti bandatobuka kana muri free shumba ndizouye timboti kuri. it's okay wonai sabhuku muwa batobuka No God. munouya nasomeone else andika kuti tidii Ifambe nenyaya. ichifambe nenyaya saka wazukuru ndo nani nani nyatsanza nani kuti Ndaka natsitsi. natsitsi Ngouya nauyo wakanditi ndiyo wakazondinonodza. saka inoita sei chinosaichi chindipai mazuva Pakanaka changa. otouya But kuti nyaya yakufamba kufa asapota uchikumbira Changamire kuti tiite way forward nenyaya yedu nekuyananisa kumatiita ata uchikumbira jetire kuti mutipo mupurisa kuti tiende naye Samba tunotaka kuyakuona mama. Mwenyecha fae zvo mwenyecha kuna criminal gara mbaizo. Manje mambo watu uye kuno ni wauta zvimbiri. this coming week vana
Tuesday, Wednesday, Thursday. Did Sabbath. Saturday was about Friday, Sunday, the Monday. Friday, Sunday, Monday. Saka chilongeka na matuti Friday ndikuya. Motomoti Friday ndikuya. Tupatamusakana na team. Tupatatuita chi. Tupatatuita way forward. Dai mangwani sondo musipenda uchechi bashomba. Takutaula. Kateni. Saka uye mangwani. Uye mangwani. Are you free for tomorrow? Yes. Bob said. Saka bachina nige kona sabu. Where you are to express. Uye mangwani. Mangwani ngo yeshomba. Bob said. Right.